Panguva ine majarajaro zonyatso pachena kuti Wycliffe Chivayo cannot survive munyika yeZimbabwe kana mutungamiriri wenyika Emmerson Mnangagwa vasimo. After mapictures acirculator, mutungamiriri wenyika pakaenda kuinauguration kuMalawi, Wycliffe Chivayo akazoonekwa zvekare avakowo akutogoma mapicture aiwa nemapresident elects akanga ariko kuMalawi vachicelebrata. Saka mina mashoko onyatsobuda zvizere anyatsoratidza kuti Wycliffe Chivayo panguva ine vanototya general ende vanotomutya zvemazviro kwazvo, ende Vipikosa ndinochwenga vanotoziva kuti vakomana ava vakangowana mukana chete anovabata ndosubscribe like otombe bell icon. Majarajaro samudanyira achiti remember I said Idi Mnangagwa will not take chances leaving Wycliffe Chivayo behind alone in Zimbabwe. He has to go with him wherever he goes. He has taken Wycliffe Chivayo to Malawi with him. Ndio mashoko ari kuda panguva ine achionekwa kunzi Wycliffe Chivayo aritoriwo munhu anototyawo, anototyirawo ramangwana rake, anototyirawo upenyu hwake panguva ino after aonekwa kunzi the travel yakaitwa nemutungamiriri wenyika achina kuinauguration. Chivayo akateverawo nekuda kwokuti Vipikosa anochenga neangati the acting president, and panguva ino Vipichenga madossiers akabudisa akataura kuti vanhu vakaita sana Stagure, vana Chivayo, vana Nguwaya, vana Tungwarara, those people vanasa kupwanya, they must be arrested. Kunofanira kutombotumirwa vanhu vaende corruption vanomboinvestigata mawills avo kuti vanyatsokuona kunzi vakomana mari dzavo ndedzamazviro kwazvo here kana kuti mashoko anonyatsobuda panguva ino anyatsokuonekwa kunzi zvigaranda panguva ino zviri panguva yakaoma. Kana mutungamiriri wenyika asipo chete, aiwa vakomana ava havanyatsokufema mweya chaiwo chaiwo. Pina kumesection medu kuti mafunguro enyu muti kundipa pamusoro pechitiko ichi. Sana subscribe, like, chita on the bell icon.